chabva chapindirwa nemauto wafambi vamadeko iri halamboloko mukutasa kwamacomrades kunshani ari selife yenyu machefu ini ndonzi kona ngale ndini mauto CEO ngaona inini matona masoja isi nirepresent them wa man muona inini maona mauto ekustreet neekubharaki tiswadu wacho tinodefenda bharaki todefenda street wafambi vengwai vamadeko chabva chapindirwa vachapindwa nemauto ini chapinda mberi basa rekuzwisana ipo unenge kunakidza vanhu kana kuataka saka tikuti chii ndakaona blot achiposta kaposta achiti zvikuitika palife pangu ndakapromisa zvikatorwa varipo vanhu vakadaro bro ichakatonziwo ukone here timu iri radai ndikunori nadai kuzofona nenge kunzi nhamba dzipakugairwa apa wanyika yese yati kuona here kumana wapiwa ma20,000 wamana pakupisa zviriko ende zvizvo zvagara zvichatoramba zviriko kusvika musuri kuya mukomana wekudenga kuzasi unzwa here kozoitawo wamwe kuzvimapodcast zvine zvinonwa jerepigo anzanani komadinga aya unzwa here iwe vanonyepera vanhu unzwa here kuti vanobhilivisa izvozvi zimbabwe yadifferent baba mazimbabwe digitalize izvozvi vakuziva kuti aiwa uri kuona here ona here vakuziva kuti zimbabwe yeduwa sofaka vanhu vari kumamiro vakutoziva kuti okay hatichaudzwa negudzi mukona ngalabuditsa ngoma vakutonotsvaka mangoma kune show ende mapromota amazuva nasana mazuva ano muridzi webha wakutongofona direct baba uri papi mufana wangu musabhilive nevanhu bro musabhilive nemabloga ayo mabloga ayo anozomupanduka akaramba dhiri unzwa here saka imi mitai zvelife yenyu varipo vanonakirwa vasingade something from us kuna vanoposta nekuda kune vanhu vakaita sana punkster vaya ana zimcelebu naitombowazia kana mafaceup but panga pakagona kwa they post understand pane mabloga masmall one ana ara kutiktok ana santa achichi they post mangoma havana beef andombosangana nawo zuri vanoti yotengetasangana tengenda kuposta ndoda mari yedhata ayowa iwavo ndo vanhu vakadhakwa vanhu vavakona vanhu ivavo wakazokuposta wanozokubuka uronzo indiri independent kunge royal mint I do my life baba don't give fuck atoerenge macomments antaura papo as long people they know me unonzi kona ngale pandosvika inini 1000 kana wari million vanofara boza ndakaenda kavatadzira mafans angu varipo ndakaramba kuita dhiri nawo kutanga kudhipisa dhiri unzwa here saka bloti saitiswe wakazviona indotaura chokwadi ndinanga munhu boys anditenderere munhu ini indotaura baboys andotaura itoda kuona zvinhu zvichaona zvacho izvo zvada kuona saka musaudzwe navanhu kuti ndingape tikutobhukwa baba laudi unzwa here tikubhukwa izvi zinyowani mpokofoko webhenzi wakamira iyo auteza yamunoziva yakamira apo teza rirapo asi naripo GD6 itoriko kunzwe bho masendedzi kutowaka tikatotenga matende mangu mafanza ari kusimbisa akapera hapana munhu atapera kingman tichazopera but kwete nhasi tichiripo ndozvakataura mudzimu unoera plus toendawo masowe maartist ndini shapiriona kuti baba ramere ini ndini shapiriona iri yemangoma unzwa here zvandinoita shomaona zvigona boy zvangu ndezvamwari mukazvitedza kurona uromba zvingori pamwe ane mushonga saka ndikuti chi plot ndamumberi mumwe wangu zvakavharwa ndizosaite depression life zviriko wakadzi ndifunga kuti max akautofunga charoora wakarambana don't be easy zvekutofunga kuti pamwe uchaudzwa life navanhu vakadhakwa havana basa amabloga nasparks awo reo mapodcast vakutotsvaga mbiri ndedrama vanodhisa vamwe vanosimbisa paunogona pachandosache kuti hawamise kubuda kwezuva them can't stop me ati misike baba zvikutoita tone iri rakaipa mpokofoko webhenzi uyu harisi second hand izi bo iri demo komana mukumona kakula uyu teza 2 imwe kuseri yechidisi kudisa mhinokwe bo tendi ndipangu rendi ndotobhadharisa vanhu rendi nekuti ndakangwara marare unzwa here saka handi mberi nemangoma kingman musabhilivhe nevanhu itai life yenyu ukabhilivha nemunhu akakurasisa unoramwa dhiri unzwa here tenda mwari akaupa chipo chekuimba uite zvelife yako anoazvati watone mafanza isotsvaka mashow baba ndorwara wandi nyika yese wasarasanganawo neni tikuuya but ndotenderera kumana bho zaka harare jerera masvingo amheno nosvika ndikutsvaga mari boys with day tofadza mafanzi edu anotisimbisa kana mira tisipasa kuzodedza kapo anenge atogaira munhu wenyamaka
blessing yakakosha ndeyaMwari. Endai mumberi nemangoma boys, murege kuitiswa nemadinga aya, kunzwa here. Murege kuitiswa maartist mkinzi ye pasina inini. He, ana godfather waye avatombori masikills vano waye. Ukatomufonera director ndokuendesa kudhiri. Mkuru madiya ndonzi ndenge mkuru ndambo hawarwadziwe. Zona zvichiita. Wana munhu asingarwadziwe nemumwe munhu palife zvake zvinoita umberi. Wana munhu chirwadziwa nemunhu you never success, unonyepa. Wewe uda usuccess uchirwadziwa nemumwe. Azopera. Ana. Mara asina ita anokwanisa kunobhadhara benzi re14,000 mutaranzi. Saka utaura kuti emaoma name. Then dzangoma dzinoenda neshade atitoposte pa YouTube pacho. Ndosenda ini ndotaumana ndabuditsa ngoma ndipe mari ndikupei. Wotosenda maiko cash nosi. Zvoitwa neni chete izvo nekuti ndiri shapiriona. Regerai. Sparks regera. Nika podcast kako. Musapedze wana. Saka akutaurisa zvangu but bloat. Keep on going my man. Zviripo zvinowanika. Madrugs maghetto youths. Zvinodhaka. Kuimba izvo naye madrugs oma. Totoimba boys vanotofara. Unotobhukwa. Sasimbisa nazve chilevel yana mukoma Sauro chekunyepa iyi.